iri pakati pababa vanonzi tichaona muti wekuziva mumangari. Vachimangarira baba vanonzi Kezias Kanyoka. Vakanyoka vanobva kuMoven Farm kufuti yubhindura. Klamu iri kuti uyai nemwana wenyu mutekese kuti muri kuti kudii nemuroora wenyu mobva mani papfuma yangu. Muti wekuziva ndo vari kutaura kuna Vakanyoka kuti Vakanyoka uyai nemwana wenyu mutekese kuti muri kuti kudii nemuroora wenyu mobva mandipa pfuma yangu. Ndau iyo changamire nemakurukota ainzwa namkurunga yanditi tipire tidzwe kuna mkurunga makagara ipasi munongoti pamusoro yemombe handika motaura iri mukagara pasi pakasununguka handetoni ini ndine nyaya yababava mwana wavo akauya akaroora kumba kwangu zvitova takaverengedza zvikava zvakanaka pakufambidzana kwedu, asi tichifambidzana kudaro baba vavo vakazouyisa mwana wangu inini kumba nemwana wavo zvikachinzi hatichada muora. Ndobva ndambotini ndativerengedze ndichita samukurunga yari kutaura vashandiudza zvakanaka. Mwana wavo haana chaakandita chaakandiudza. Saka mukurunga vakazotumira adzimai vavo negumbeze nemachira vachiti tauya negumbeze nemachira izvi hatichada mwana wenyu zvachose. izvi zvaitwa namukurungai. Nhasi ndiye mukurungai wamakwirira dare nokuti ndiye muridzi mwene wenyaya iyi. Mukurungai tipire tidzi. Nhau iripo ina ndakuramba muroora, asi ndakapa nguva muroora kuti amboenda kumba anotichwa nekuti ndakambofonera tete yokudande inohanzvadzi yavakurungai. Vakauya kumba ndikati mbondigadzisai muroora wangu. Pokutanga muroora akauya asina muperekedza. Muroora akauya asina muperekedza kumba. Mwana wangu aenda kunobvisa mari, tamutsvagira mari kuti echienda anotora musikana wavo. Right, akuwa musikana wake havana kumupa muperekedzo kuti musikana anoenda naatete kumba. Right, tikatagara naye muroora tikati aiwa hazvina mhosva takamutambira. Tikabva ndazotsanangurira mukurungai tikati muroora wangu kune dambudziko rakadai zvanzi tadawirirana kuti azova zvinogona rinopera zvakanaka. Zvaro raenderera mberi ndadafonera tete yokudandi vakauya tete yokudandi vakataura naye muzukuru wavo muroora wangu. Ndichitonzwa kuti vari kumurayira zveshuwa, asi vachisimuka nemashoko akasiyirwa muroora wangu yabva yasimukawo. Ndandafonera zvakare vabva uya zvakare tete. Vachisvika tete ndadavatsanangudzira vakatoda kurova muroora. Tikati no, musarowe muroora hazvisiri izvo. Manzira ndita baba. Mimi ndimakaroora here kuti mwana wangu. Mwana wangu. Nyaya ikomburena kuti pamusoro pemadzimai pakwa murino. Kwandiri nini? Manzira ndata sekuti ndiri kumonita muroora wenyika. Aiwa ndizvozvo ndomatsanangura maita kuti ndaona muroora uyo akauya asina kurayiwa. Iburi imi kwete mukomana zvorava kuti zvikanganiswa zvese zviri kuonekwa nemi atezvara. Ndakuzwa zvakanaka? Ndotenda. Muroora akasvikira pamusha watezvara naye. So inini ndindaiona kuti muroora pane parikudza mvura yekugeza handinamba ndasiwa mvura yekugeza nemuroora inini. Mbomera ndimi here makaendesa muroora apete imi maturi ava vakatupira mwana wavo kuti endesa mukadzi wako kumusha kwavo handichamudi zvakanaka ndivo kana maaudio yavakandipira ndinayo watopedza ndivo inini ndakati muroora anga asina mutemo
uye atete vake vamuraya baba. Ipapo makurukota baba tingagodzoka zvedu mashure shoma pakuti patavabata panapa vataura izvozvo kuti ndakaona kuti muroro uyu haana kurayiwa tikati ite chibongo kufamba kwavo saka kwatoti vakatomuendesa toenda mberi. Ndivo ichokwadi ndakati anorayiwa hai ichokwadi muroro aigara pamusha wangu saka aenda naye infact asati aenda naye ndakafonana namukurungai ndikati mukurungai ndozvikuita mwana kuno baba mungatenderera zvenyu tachikumbirawo kuti mujekese kuti matambudziko api akaisaka kuti mimudzosere murora uye futi musati mapindura ipapo muzopindura kamwe chete muno mudzimai here mimi kupindura ayo chimbamira kapindura ya wangu ndoita senge ndinomonita kati matambudziko api amakaita kuti murora adzokere kumusha kwawo anorayirwa. Alright. Chekutanga ndechekuti inini angasingandiposhisewo satezvara baba. Anoti aita kabika kana chikafu kunze ini ndakamuti iwe uchazomuka kwa muntu okuziva uri kwakanyoka. Uyu ndiawe kwa muntu okuziva iwe wamwana wangu pani murora wangu saka ndinoti usununguke baba sirai baba ezvi mutodzina mubvunzo matambudziko api dambudziko rokutanga nderakati echipiri nderakati echitatu nderakati ezvinenge muchipindura gorokota Alright. Kune first ndakamutana murora wangu inini kuti murora uya mumba mune vamwe ugare musiti mune vamwe tichitaura zvingano timupi kuti munhu usazvimanikidza senge mutorwa pano uri mwana wepano abereki ngatinyarare iye akapindura achitani akapindura mwana wandakatuma akati andisikuda right apindura mwana kuti andisikuda ngetai vasina mhosva ndakanakumubvunza murora wangu baba mambonzwa here zvataurwa na baba vari uko makanzi verengai kuti 1 2 kusvika ku10 makati 1 imi munotsanangurira vanhu here kuti wandaverenga uyu ndiye 1 manzwa apa asi manzwa pa1 paipaenda pedza nhambe inoverengwa sei verengai 1 kusvika ku10 munozodzoka nemutsanangura vanhu ndakazobva ndazodaiso panamba 1 paipai verengai kubva ku1 kusvika ku10 matambudziko api akaita kuti muture muroora ime musiri muri dzomukasi. Changamire tirikutoona kuti matambudziko acho akuashaya because vari kutenderera akaziva handisi kumaona matambudziko ayataura izvozvi makabvunza mwana wavo nemudzimai acho vanogara kuwira sekuti ngaitisanyanya vambunyikidza vanatobuda pachena vataure nhau yavo itangonzwa matambudziko anenge mairi ekuti anzi airamba kugara mune vamwe vachinzwa ngano anzi vairamba kutandara tichitaura zvingano nenyaya yekuti imwe yandanzwa vanga vasingandisire mvura ndozvandanzwa zvii rekugeza yatezvara akasingaise nekuramba kusununguka anzwi chisununguka uya wotipune chitaura chitangano zvazviviri panamba 3 panamba 3 mwana angasingagesera mwana isiri namama hatiswere pamba tinge tokubasa tosvika pamba kumanheru angasingagese mwana muduku ane 6 years mwana wake aiwa wepamba right number 3 number 3 yo ane number 4 number 4 mama wakarwara anova madzimai yangu tarumura murora afamba pake right so arwara mama tikatuma murume tikati udza amai kuti mama warwara kunoko haana kuuya kuzoona wachi amwene wavo ndini ndaitoenda kumvura murora panext door ndichienda kumvura kunochera mvura ndinotsvaga tsotso dzoti tibike right number 5 kuti ndakutana mvura yogesa naika number 5 murora wangu mumaraini andidya inyararo kana
inini ndakati nini muroora wangu achisvika pamba ndakati muroora unoona kuno kwawasvika kune vanhu vakasiyana siyana zvino kusatendere mushamwari dzizhinji right ndataura naye pamba semwana wangu inini right muroora abva aita seunganzwisisa asi zvabva zvazodini zvapera kubva ipapo regai tanzwa zvaapa tinoramba chipedza nguva tita zvinzwa zvaapa izvozvo kaizvi zvacho ndoita kuti mbodzokerera unombonorayirwa uku mambo babatawo zvine uremu here zvokunyanya maningi zvinoita kuti mwana ngaambodzokera onorayirwa izvozvo tete vamboramba kuti vadzi ndo vanenge vaimonita muroora kudarika adzimai vava kuti ari kufamba sei aenda kumaraini here ndovaitozvitsvaga kuti uyu muroora wangu wamaraini zvaitsvaga nababa ndimaitsvaga zvisizvo asi nhasi regai tingoenda pane claim yedu iri kutaura kuti uda chipfuma andivemuvayozoda kupiwa pfuma yedu chete tingotudze pfuma muri kuda chedu nateva kuna anhengi kuna mukurunga ive vaizive pfuma iri kudiwa kuti yakamira sei chete tingapedze kuva pfuma ndeyavari kuda chete mune zvamakamboendese here zveroora makaendesa chii rakaroora pokutanga mukatoziva zvamakaboendesa rega tingatambotanga munozoramba zvimwe zvacho vataura kuti zvii zvavari kuda ndiye yakatanga kukanganisa mwana wenyumba pakutanga ndiye ichitiudzai zvamuri kuda inini kuti kuda chii nechii inini chandiri kuda pakati pamwana here hapana hapana mwana ichitaura zvamuri kuda kuda inini damage ye1000 ndozoita mombe yemukono masingiro neumhai ingotaura tozokuudzai kuti zvii zvamuchafamba fambai maconfused makuvhiringika muna kuya makanyora kana kuti muchiziva zvamuri kuda kuti mukwashe wenyakupei handizvo machira vakawinza negubhezi saka pamachira negubhezi vakaisa $10 saka pa$10 takavati $10 aite ndopatikakaingana papi ipapo kuti tizosvika kupi kuno nokuti vangauya kuramba vachiti izvi zvakwana saka vakaisa $10 mushure mokunge vaise mumachira vaifanira kunge vakaisa $50 mugumbezi vaifanira kuisa $30 vakaisa 24 vanyinguvekari vasi vanhu havasiyana vakumba mwana vakasiyana muna April ndopa vakauya naye saka regai titi papfuma yamuri kuda imimi hapana mwana kava kana pasina mwana hamupiwe mombe yeumai munozviziva mombe yeumai hamupiwe munopiwa mombe yemasungiro imwe chete ndeyamunopiwa zviri kunzwika nemumbudzi zvinokona kuti 4 ndidzamunopiwa koya machira mati akauya ndidzi mari yamaidai pamachira emari machira yange iri $50 ndobva kwaya mari ndobva kwaya $10 kobva kwasara 40 toti kwasara $40 gumbezi rakauya mari pamusoro pegumbezi 30 haina kuuya ikatisinzwa kune vava zvii zvamamakaendesa kuna atezva zvamufungidzira kuti pane zvavataura izvi takaendesa machira vabvuma vatenda kuti machira akauya asi mari panga pasina zvii zvimwe pane zvavataura zvamunoti izvi takabvisa pamusoro echi chokwadi zvataura ndizvozvo gumbezi takaendesa machira yangu akaisa semunhu tinoda munhu wedu machira vakaendesa vakatichaja asi yatakazoendesa mamita asi sisi takazvisa extra semunhu tinoda taida mwana wedu gumbezi ravakatichaja takabva taendesawo gumbezi rine mashiti acho nemapirokesi acho shiti isisu tinofanira kuratidza kuti toda chi gaitogona kuzopedza nguva iye auya here mwana wenyu mukomana wacho auya mushedzeka ambouya
Ipapo tichimirira kuuya kwake kana tisina kupotsa kunzwa tanzwa sekuti amukungaiwa Mangarava vati mobva mandijekesera kuti muri kuti kudii nemuroora wenyu. Saka ii ndaifunga kuti mhinduro iyoyo yaida kuti ibva yajeka kuti izvi zvese izvi zvizozivikanwa kuti muri kuroora munhu wamusisada here, muri kuroora munhu wamuri kuda here, muri kuti kudii pamusoro pemuroora pamusoro muroora ndinomuda ende ndagara ndichimuda zvakasimba. Ndimuri kuda muroora here kwa ndizungana inini muroora wamundomuda padiki patakakuona wenyari kudii taurisa pana mama chichakaitika madzimai vangu vanga vasinganzwisise, vabereki vangu vanga vasingaremekedzi kana kudya chikafu chepamba, vabereki vangu vanga vairamba. Vangu mazuva amukawo ari serious asingandichaudzi zvakanaka, saka tete ndembozofonera tete vakauya nawo kutaura zvandinoda neti ndenga nai matombo ake zvafati muromo wangu utaura kuti unomuda makore mangani kudzimai wako regai mukomana zvabuda pachira imba yakachiri kuda mudzimai yakachiri kuda asi ida kubatsiridzwa manzwa nenge baba batsiridzai muchaiwo usaparare. Regai nditi pfuma yatiri kuda izvezvi toda mombe yemasungiro uye munofanira kuti mubhadhara nemari yemachira $40 ne$30 yegumbezi ndozvandiri kumboda chete izvozvo nenyaya yekuti tida kuti imba yeimhumira. Kana zvazorambawo tozotangira ipapo. Amukurungadza atezvara manzwa kuti vajekesa kuti muroora vachiri kumuda mapanzwa takachikumbira kuti imimi musi wa zvino yarini mombe iyo 1 yandataura iwe nemari zvino yarini izvozvo zvinoratidza kuti muroora muchiri kumuda vakabvisa mombe nekukurumidza tobvira kupai muroora matakura musi wa munoya nemombe pamusoro izvozvo muroora ndinomuda zvo asi mari zvezvamai manje uyangoti ndimbotsvaka namwari for 4 months asi muroora ari kurumba kwangu saka musikuda muroora muroora tikumuda muda zve4 months munhu ada muroora tikutomuda zvakasimba regai tinopedza nguva ndakupai mwedzi umwe chete ngatingwapa 3 weeks musi wa8 August patei tine dare vanava tsvagai mombe yeuye ndo zvinoratidza kuti muri kuda muroora wenyu makanguya chaitene mombe iyoyo tobva takupai muroora imi musi wacho watichaita nyaya pamuchayozopiwa mombe uyai nemwana wenyu pano takaona mombe isina kuita zvokuti havasikuda chi asi hazvimisi vanhu vezvikonzi kaunobata ndokuti mazuva inenge akwana munopedza mabatirwa mudziyo inodarika mombe iyoyo. Saka uyai musi wa8 mopiwa mari yenyu yedare nemombe pano nemari yemachira ese yamataura munopiwa papi chiitai kuti ava vanodawo kuti mari yekuti vasimuke pacheya pane marinzwa zvingoita vakwasha vari kubhadhara $10 ekubhadhara kuna napezva ndima waya makamirira mwana wenyu saka ndimi chivapai amushonga uye kuti ndinatezvaro musabatanidze chirungu nechivanhu vaona nhau dzenyu dzanga dziri pachirungu nechivanhu basa raifanira kuti vanhu amai muritora sababa muroora munyarikani aikatezi amite naye zingani iwe chida unosaina mukombe chimukupete usaine nyaya yenya mukombe chimukupete
vauya here Ndiakamanga. ndo vakamhanga